Year 2024 is around the corner. I wish you to upinde year 2024 in Jesus Christ's name. Ndinosunga the spirit of death. Ndinosunga the spirit of sickness. Nestara Jesu, ndino declare pinda gore ra 2024. And tinoramba vanhu vanosara. Satan does that are busy pa ma Christmas, pa kuuraya vanhu, pa ma festivals, pa ma holidays. But every spirit from the kingdom of darkness, it is arrested. Hakuna mweya uchaita simba pamusoro peupenyu hwako. You shall not die. I decree life pamusoro peupenyu hwako. Uchanopinda 2024 nemhuri yako ugotono enjoya. But we want to thank God nekutichengetedza kubva patinoti Ebenezer kubva gore chitanga swika patasvika. But ndatosunga every spirit. So tinoti takupinda takutopinda tapinda 2024.